NeMudzimai weMurume watiri kunzwa kune zvake. Handi NeMudzimai weMurume iwo. Chimboti taurai muchitanga kusangana neMurume iwo. Upenyu hwangu hwakamira sei? Upenyu ini ndikati kutanga-tanga chaiko. Ndakatobva ndiri pachikoro. Ndichitonga ndiri kuchikoro. Ndichibva ndandozorokera. Kwabva ndaroorwa. Kwabva ndauya mumusha. Sezara anga arimo. Amweni angu anga ari mumusha imomo. Asi ndiri mwakagara, mwamba kata anga itichoka ni pafisabi. Zedu utakaenda pafisabi, tikagara. Ndika berike mwanako kutanga iskana. Ndika zoberike mwanako chibiritiri pafisabi ikweru. Asi nda hindu one mahambi racho, ni maiti racho. Kuta hamu munga anudezwe mare mare. Ndagare kudaro, ndakaite pamwiri, pangapani 7 months, pamwiri pae. Wakufate, kuti akaende kunganga munana onini mumapurazo unenge akapinda. Pakuende kunganga kuya. Pakuende kopuha mushonga. Mushonga waina ndizvizi. Pakuwe mushonga waya kwako oturike anditi miti ine nhungo dzemukumba dzinonga dzakadai. Kwakofika paya ina ndizvizi. Zvaite kudaro. Muri kumboita mahambira zvakadini. Zviri kumboita sei. Ah, munga nditaurire zvezve nandiko kuchitukana. Nyambisa mushonga waya wazi musatukana ba. Mukatukana matoshaisha. Kwaze mkazi. Zeri ipo kota katukana. Mwaku vandaze ite pangiripo kwa kutsora. Kwa ikisiku wese kumbwa. Echi kutsora isa mzoto mkaza. Ache ni kwa dokuta kwa ndiperikeze kwa dokuta kwa kwenye kwa dokuta kwa. Kwa kukwe mapirisi ndo ya pamba. Azisiku sumirama. Kapachendi kuna maya. Maya wangu wangari kwa uzi pamara pada paya. Kwa vada kire treni kwa vipanda hindi pana maya pana maya. Kundo shika kenda kaito itapo, kamwiri paya paka mfapapfa. Iye waka vati, legendi chito vise mshonga wangu wenda kapuwa fula kazi msazo kutukani. Kati mshonga. Kundo senzi, takazi msazo kutukani. Saka pangwiri paka mfapapfa. Ndaka uya kuchibepa na mayo mandisi sina mungana paku mimba yata. Tapa ya tika kaya. Shika zi, yowe chita uchi zende, kumbu ita uchi pote kwende kumusha. Ndandi ne mningina wangu wenda igara na. Taka gara na yusakana ka mningina wangu. Akazoenda wechengetedwa na akazoenda kongoti ndakambosenza ndiri ipopo akazoenda hake kadzuya musikana munombo aenda kudaro ndakazoenda kumba ndanganda wangu kuti iyena wafau imutange ni wafau ni musikana uyu ndanda naye wabva taenda kumba taenda kumba we ndana dhito ndanda na dhito uchifo taenda kumusha iyo ndakagara. Ndagara kudaro, ndakazouya, kuzouya kwendakaita kuyo, ndakasvika pana, iye mukadzi uyu, mai iye uyu, mai nini uyu, mai kuru uyu. Ndasvika aripo, zvikazi, unoona kuti asikana abve iyo, uchindinyeperenyi, abve kuchechi kuMIF nyanyadzi iyo, saka nemasutukezi aripo azvikatakata. Ndikati asikana ari kudii. Kasa alipudele kuyo nini zawari kunofamba wa zawari kundiyo. Ino masundi ngati nga peke. Hapa kate zio. Hapa kate zio. Kazi ya kwa kuchuya. Kazi ya kwa kuchuya ni masundi kezo. Kuchibisa ngati ya hama. Mfaeda. Saka zada rozi isu. Mnuli zio muna ambi chiko chake. Shukasa ufunge kamu zine wangu. Ngati eh. Shukasa uwe zinda mikiru wapana hapa. Zine mushonga. Ndaje nyani zine mushonga. Basi. Andina chimwe chandichangofunga. Zimai wandibikire mushonga ndikati kutaurirana kwenyu waiunza waite munozvinozokumange. Ndipo paya ndibva ndadini kwakuchindoreketedzana. Aende kumusha kunana mai kumusha. Zvakanaka. Kwakurongedza kwabva ndaende kumusha. Ndaende kumushazve. Ndadani pamwiri peiye musikana wakuguma uku. Kwakubva ndagara kumusha ndagara. Gara. Ndiwo po chiambe mitikanga tikanga yake iyo ibva ngekuti ndane mukadzi wangu iyewu. Ndane mukadzi wangu. Asi tazwe kudaro baba munini kibva akauya achiti maiku. Mudzimai una baba munini una mukoma. Atore mukadzi wangu umwe murume unogare kuground rendege. Unosenze kuground rendege pasape. Asi unozima ngombe. Une mhuri yake inovati chimbondichengeterwa mudzimai wangu ndikuende kumusha. Tovandewe. Saka kundochengete napo kwakuchitotorana nemukadzi uya manje. Okay. Takagara. Ndatakumusha aya zavhondo.
I'm going to go to the house.
Toda kuti zvidi zvipere zvakuita kuti. Vakuchiona mbuya ameni munomu. Uno pamutare. Autaona mbuya aya. Anohaka achitaura chiri chiya. Ai chaitaura kuti chii? Chaitaura kuti ndakaiswa pano ari grade 3. Ndakampe ma bachere matatu. Etakapenda kamuka. Saka ndakazvimbogara ipo pano. Ndope ndiri kugara ndipo. Mungaita zvenyu zvese, mwese anacho, nepapi. Nunga ndichiona, asi ndaya ndichigara ipo pano. Ah, inotati iyi ibva. Iye sekuru acho anga aripo, angati adaidza. Angati auya ipoona nengiri mwana. Ah, aripo. Neumwe wanga aripo, waanokaita naye. Wanga asipo ma. Ah, munhu wakandodai kugara kudai. Mbuya yako chishanda chihakira. Tisina chishanda, chichibva chataura. Ndope chakazotaura kuti, eh, ndini ndakaiswa pana. Hauzviziva yemunhu, hauzviziva. Ndini sofuripi, kutaura mazvarira emumusha munhu. Sofuripi, jamai kwauripi mwana wawo. Ndiwo akandunga, iye wandoramba akandodai. Yapesa kutsikirire kuti ndisabuda ba. Ah, ndobva tatoendipa kuti jamai kaiga akaita zvinhu. Takaurawa. Pamudimbo ndikatorwe mapatsi angu zvese ndikatorwa. Zvimwe zvacho akatora iona, takapaurirana naiona. Ndakaurawa ndi. Asi unozviziva jamaika. Ndoda kuenda kumusha kwangu, ndoda kuenda kumusha kwangu, ndakura. Ndoda kuenda kumusha kwangu. Hino, iwo chiti, hino ndoda kuenda kumusha kwako, tochidi nikunga munhu kwai. Yambisai wari kuziva zvaro. Tazvakanaka, pakuchichi, tina chiro chiya. Asi muri kundidzinga ndiri kune munhu. Ndoda kugarapo. Ndoda kuenda kumusha kwangu ini Mozambique. Ah, zvakanaka. Kupedzerana paya paya. Saka apedzerana paya paya zvese zvakapera. Fumirei. Aya aenda. Sare nyambisa atomaka mbuya aya. Kuti mbuya imwini. Petudzai chiro chopa naiye futi. Petudzai. Ndirape kuchisa ma. Iye undogo gara chiro chemwana. Ah. Tikati zvimwe zvadini. Zvapera kudokufamba akati. Ah. Akatopuhwe mari mbuya aya kuti petudzaipo. Petudzai futi isitaka wakapuhwe mari imwe kuti akati oo. Katopuhwe mari kuti petudzai ipo pa. Ah. Kutuka chiro chiya. Amwana wangu wandoti waandoona mbuya wakanga aona mupurisawo muroorwa ndee. Haa zvekutaura zviperiba. Mwana wobare chirema chemwana unogara. Haatauri. Haabati chiro mwana uya. Haa zvakanetsa. Sikira mwana wakashaika. Chiro chiya chiripo. Tagara tagara zve. Izvo zvizvi zvazviri. Vaisa zvemunhu wakauraya. Okay. Ei. Zvazviri pane mwana wangu kutambudzika kwanga ndokutofa. Akundohambira zve kuti chiro chechimwe chinombotinhwa kuti chimboendawo kumwe. Ndofunga ndicho chinozwi munhu wakauya uyu. Vatori mwana wangu kuti pakauye munhu. Vakabve kuri kuti anja kabve kwamambo here kuti ah zviro zviya zvakushupa. Todi. Ndokuchichiti mwana wangu anga kuti kurwara kufa kufa. Kufa. Ndechiro chichakapa kuti ipo. Saka mwana wangu ane zvipambo zviri pamwiri. Hazvishandi kuda kuti aone murume unorumwa. Mukamuona wakanake zvekuti muzviriwa. Ane zvipambo izvi zviri, zviripo. Kundobate kuhamba, kundobate kundoti uyo, kundoti. Zvinorwadza ndatambudzika nacho akafa. Akauraya zvakacho nacho. Ndiwo ainge bottle store iyo iyi, muri kuzwa iyo. Akanga akaiswe. Mwana wangu waiti ari kusenza. Wairwara musoro kuti yaya acho chitambudzika. Mukaona uri kurwadza maningi, mari iri kupinda. Kaipinda haa mari akamboita. Nemwana anaye akafa ya. Akamboita mari mapepa bhegi. Kaizwa mweta ifama. Kuti anobve mugomo anene nemapepa bhegi mubako. Mari dzazara mubako. Tiri kutambudzika dikani. Anhu anoroya. Mukadzi uyu. Wakauya kwaya nezviro zvako. Kubvari mushapo. Alright. Ndiro. Imimi. Ndiro kuti mutaure pamwe pevana venyu. Even vasati vazvara makatanga kuroorana nemurume wenyu. Pane here pamakaimbenda kumunganga muri vaviri munotora mushonga. Hazvinei kuti ndewechi, ndewe kuchengeta mhuri yenyu here, ndewe kuti mite mari, but muri tu. Pane here pamakaimbenda kumunganga munotsvaka mushonga. Hapana, inini handina vamboti handisaizvida pazvemishonga. Handisaizvida. Handiti. Pakafa mwana wenyu wekutanga, makambofamba here? Pakafa mwana wenyu. Nemurume wenyu, taizvizwa. Kufamba naye? Eh. Ah,
One other thing you said to mind, I'm going to make good. Tinokumbira kana social media kana chini even imimi kana mine vanoita ma DNA test nekuti baba waigara vachitishungurudza zvakanyanya vachiti mai venyu ava vaihura nevarungu iwo varungu vaihura oft nevanhu vatema saka zvataakuda isusu taakuda DNA test tizive kuti chaiye chaiye ndeupi neasiri chaiye chaiye nekuti maybe pamwe zvavakaipa zvavari kutiitira vari kuita nekuti vanoziva kuti havasiri wana wangu tati tinyatsozwisisa chanel yacho kuti wavo chaivo chaivo ndewapi nevasiri vavo chaivo chaivo ndewapi saka kana sekurukanengo achinge wapedza kushanda basa ravo watibatsira tinoda kuti weDNA test ndo inonzi part 2 yacho weDNA test wobva wasvika pekare pekarepo wobva watibatsira tese tobva tangogara tasununguka taziva kuti family ndeipi neisiri family ndeipi DNA test yakaipira vanhu chekuti pamwe wenasisawo murikufunza kuti Murwana baba wamuchiti pamwe mai ndo vakafamba. Ai, izvozvo ngazvingobuda pachena, tina problem nacho. Kana vari mai vedu vakaningirika, tinongogutsikana kuti mai vedu takutochinja sene mutapisa kwana mai. Toziva kuti uku hatisisiri, hatina problem nazvo. Hamumbodyika kana? Ndiye chete murume mabadzi. Handina. Kazviito. Ndiye. Okay.